zvakukura madzoka kukura veniwe zvakaoma asi vana bhangu vanodai munovawaniti kwenu kufamba imo handiti munhu kana achiuya kwauri anouya akayokera but iwo kugara naye kwakaita uchidana naye kwese hauna mbona tumared flags kana chiitwa abuse asi simeri unenge uchiti zvinopera unenge uchitoti zvinopera but wozotoona kutoti kuti handifuni kuti zvangotanga pakudigwa acid there should be masymptoms kana masigns awaitomboona kuti pamwe kutongokutuka zvekuzvimwe zvirimouya anotodhereka kana kurova kurova angasingarovi asaituka pakurova angasingarovi because takatomborwa kaona kuti apa hatikwani wairova saka pamwe kuda ndiro wakazokutsiva kakati ndodira kuda waigara wakamurova ndaisagara ndakamurova iririka ndati kuda akazvinyararira asi akazondidenda manje makadana kwakari pazvakadini munhu kudanana kwedu pakudanana chaipo kasimelika hatina kudana kwenguva yakareba asi akatora nguva achindipropose achimbondudza ndofunga almost like pakuzodanana chaipo chaiko 6 months ndikutaura achindiudza kuti anondida ipakuzodanana pakapa hatina kumboita nguva because ini ndakada kutomuti inini ndoda kupota nchiuya kumba kwako nichionaona iye abva unototi munhu ndofunga uda kundingwarira achibva ngoti aiwa ndatofunga zvokuti titogare tese haana kumboita achibva toendesa mari kune hanzvadzi yangu iyo akaroora munhu achibva endesa saka uyu munhu akangouya kuzongokuvadza ndobva aendaka 6 months achibva kugara kwese takagara almost 5 years aituka munhu iye angatoti mared flags ese iwayo angari mared flags amakatoona ese iwayo but makamaignora mukati zvinopera iyo yekuti kai zvopera aituka munhu wese kuisira mameseji munhu wese aitotuka mukagamuchira still mari yake irora mari yange yasotogamuchirwa kare kasisimeni ende anga asina kuti hani haana kuti hani kana atotanga kutuka angotuka chero kana kumba vanhu chaimulokesheni chaimo wakomana aituka vanhu apa futi anotya saka mared flags akatowanda angatoripo mani handiti apa akazobva vakomana muri kuona zvandogara chikuzari nyaya dzeabuse muri kuzviona ka you must learn from her haanombota gora achidana nabhangushu 6 months anga achokanganiswa fesi kudai soo saka look out for masymptoms evanhu vari abusive aya mared flags munofanira kunge muchimaona ukona munhu anogara achingokushaudha asingagoni kana kuti sorika munhu yeye garai makada ikondemu munhu anosenda mamizi achitukira notuka family yako yose oti muto hey chiti varume vakomana vari kumazano echidika ava hey amen vandamunge vakagurumiwa nasatani chaiko amen ona ku6 months kungouya kodistroya munhu bva atotisa usakatomboita kana mwana wake munhu yeye aiwa inini pakugara naye ndakagara naye 5 years simeli but hana kugara ndamboita mwana handiti kugara naye magara 5 years ndakagara naye 5 years saka saka kutopinda mune rechi 6 ndopasa ipapo rechi 6 months amukutaura mamadziwane ipi aiwa ndikureva 6 months dzekudanana hatina kunzwanana pakutauratakagara 5 years tiri tese mutori murume nemukadzi tichitogara tese wabereki waitozviziva kuti mwana wedu akatoroorwa ukwakati vabereki vangu vasingatukwi ndozvandiri kutaura kuti aiti kana tikanetsana umba aiti akakutuka kubva kuna mai wako kubva kuna mai yes aipeta ibesa achituka shadi chaidi aipeta ibesa achituka nototi aiti vanhu vanotoswera kutoziva kuti hanasi wanetsana wanwa anotanga kuisa pamastatus nyika yacho ende muzive futi kuti munhu akadaro kana asi pane papaemboti handichadi sisimeli ndakatomboenda kekutanga akanditeera ndikaenda kechi2 akanditeera kechi3 akatoona kuti munhu azodini azoshinga haachadi zvikanzodawo kudistroy da kuona kuti uchadiwa nani nanozoona wangu wakanaka zere kunonyatsonitenga acid kuya nayo chekuya kunyatso kuvandira kuti kupi noita kunge dambe noita kunge fani ende musi wacho mugona takatotenga yanga akauya like Friday achibva anoka akakwira jura hore pamba pewanhu pamba patairenda akapinda akanoka wanga wamudzinge kwachikwira jura uchibvepi akanga ari
mucape town Wongoshandira akatobva Cape mucape Town. town kutodzoka kuuya Kuzokudestroy. because nhau yakanyanyoitika ndeyekuti ndaigara newana wake 2 wakomana vese sa wana wake wakomana wese mwana wemukadzi is like yanga ari mwana wemukadzi nemwana wake because mai wacho wakashaya wakatobva kugwero wachiuya kupi kuno South Africa akandisiya ndine wana iwawo sesimeli sa uyu mukomana mukuru mwana wemukadzi uyu akanzi unonyanyofevha iyeye saka uri kudaya naye ane makore mangani nyasha ngaine ndofika izvo zvane 18 years aripi akadzokera kuharare akatodzokera because asati atombenda kucape town takatonetsana nenhau yemwana mwana achibva ngotakura zvinhu zvakachibva enda zvikanzi unomufevha iye nekuti paunodini paunobika chikafu ndiwo waunopa sikafu tindi mazai zvazodidini nekuti ndikati handiti ari kuenda kubasa uye asi kuenda kubasa hanyaya ikatonetsa zvikanzi saka munodanana saka iwe uri kumupa mari dzekuti dzetransport dzekuti aende kubasa uri kumupa kuti adini azorare newe pakaipa mapicha kwa ndakaona wakanditumira uright kandakarwadziwa vedu handakarwadziwa vandachisara nemudiki wacho uyo aenda kao paakazoenda kucape town paya sesimeli wanetsana nemwana wari vairi mwana aenda kunomaketa pamarobhoti paya wanetsana ndofunga mwana aitiwo wakati mire ubva kurumidza udzoka pa saka ndofunga vakanzi wadzokere here kumba neukurumidza here handitozi kuti nyaya yacho yakafamba sei ini ndo pandakazoabva andifonera zvikanzi zvandiita mwana andipindura rafu ndikamuti ayewa unofanira kuita mwoyo wekurera iwe haunambobvira wakagara newana waichengeterwa wana izvozvi at least wana wako waanewe unofanira kuitawo mwoyo wekurera unotaura nemwana zvakadii zvakanaka zvikanzi nekuti ururara naye ikoko ndosaka wakunditi nditaure nemwana zvakanaka ndokunetsana kwandikati inini nezvako ini ndazoneti ndowatotanga kutonditukirira kutotuka nehama dzangu zvakazodai akatotumira nemapurisa kanzi andoseche vanhu vese vepamba pedu kuti hapana mapasport murosvinge unyatsa kuanza zvakanaka. Let's do a GoFund for her. All right. Achiri kumbokudza yake zvakaitika zvachora in details, but a GoFund yamukutaura ka tine company kati kutaura kuti yapindira panapa guys. Tine company yati kutaura chero guys chero chinzikwai kudinga taure chokwadi. Chero chinzi kudinga tive ife timbosiya zvokuti uri polisi yani kana kuti yani. Ngatimbotaura izvi ife guys. Muri kuchema mese mukusama cry emoji ndikukuona mu comment section. Look at here. One company kangoona kuti tichidonate ma 5 cents panapa. Yakuti takuita tinga tanyora proposal tichikumbira anditi vava kandifa vakangomira kuti atingapindi tisina ku approach takumdainda ini kunokumbirawo mai mwana vabvuma kuti vagadzise munhu ndiana izviita izvi takaita live panapa rini vanhu vangananawo cha live apa ndamusati live yo yakaita ma views mangana wakaona live yo ina about 108,000 views. Nobody came through. Nobody even said taona live yenyu tinakubatsira pane ma company wo papa ma big companies in comment section. Sorry yenyani sikutsika ikonzi vari mu comment section ma companies. I know you are there, you follow us. Apana kaita come through kuti tibatsire a sister. Anditi then tikuona kuti zvakaita ziso harichaoni ari kufema neburi 100 mino huro haisinyatso kwari kunza kuti operation ukuku hakuna kumira zvakanaka. Ndokunyorawo tsamba yangu pasoro rose company yandongozati iri mudhuze womunomo havana kumbononoka ndo vaita come through. Ngataure chokwadi guys, tingati chii apa? What can you say? Mungati chii? Tingati chii guys? Tine how many companies? Companies amunoziva muZimbabwe vanosponsor anenge achiita zvevaimbi hopo, vamwe vachiita zvemabrai magochi, vamwe vachiita zvemabhoti cruise vachididi azere padiaries apa varipo hatitaure nemazita. Apana kati ndaona, so please can I help? Not even one. Motikwa inini company yandibvumira kuti vachabatsirawo ipapo paruti vakubatsira napo. Motikwa inini ndirege kuti ane zvayo ndiisiye imi. Hazviiti. Izvaitogona naitovhura mapolisi angu 10 ipapapa. Zvinyatsoita. Kana ndimi guys ngatingove ife timboshandisa pfungwa dzedu tingodzikisa pfungwa. Saka ndobva zvadii paya. Ndo pakabva patumirwa ndofunga akabhadhara mapurisa kuti auye azotiseche. Kanzi tinotenda company taura hako.
mapurisa kuti mapurisa atiseche apa angauya kutuma mapurisa kuti auya azosunge mwana uyo kuti anzi ngawamusunge nekuti akauya asina pasipoti kunoko apa mwana uyo akanga atorongedza zvino ndakatofemerwa achibva atoti ani mama ndakuenda kuti ndirambe ndichigara pano hazvichaiti 2 days mapurisa asvika watoudzwa kutoti umo mugaraji munogara mukadzi waani umu makazodii mwana mukomana anorara newamwe wakomana takatosvika totoona mapurisa atouya atodii akutonoka mapurisa kuma 12 o'clock dzeusiku zvikanzi mapasipoti apa wanga watoudzwa kuti inini ndine pemiti zvese zvizve zvaitozvitaura saka takurisa mapasipoti paya zvikanzi tirikutoenda nemi kuyekera kumaofisi kwedu ndopandaka ndati izvoni alright kana zvakadaro because inini pasipoti yangu itori right hand iyi newamwe wese ipamba ndopakazoti munhu watati chida hapana chiichi wachibva wangodini wachibva wabuda wachibva watoenda pamusoro pezvo mapurisa acho akutodinyenga futi akutodudza kuti ndinokudawo monoti hazvina nemusoro se uri kuti watuma vanhu vacho vanonzoka futi kwauri otokudza kuti totokudawo ndopawabva wazongoenda saka ini ndakazongoona munhu atouya paya atonoka padho saka ndaka ndafonera chimapurisa because ndakanda kamboenda unotsvaga yokera peace order kumapurisa zvikanzi hazviiti kuti titaure nemunhu asipo tikupe biye munhu asipo asi kana auya tifonere pandafona achibva atisa kutisa mapurisa akabva atisa yange yaya Saturday makuseni achibva atisa Saturday iyoyo sisimeli ndakatonotenga gumbezi rakune pandati kune shamwari yangu ndikafa blanket blanket rangu randazvitengera then Monday nini ndaita basa rangu rekutengesa magwinya ndakutobika magwinya angu aya ndipo vakangoerekana munhu atodini atosvika akatosvika akabata kapu nebhodhoro ridoko kokapa kanga atotenga nekapu yacho kapu yesimbi saka ndakangoti ichi idoro idoro kuti yezoplana anga akatoplana zvekutoti hapana chatakatombotauura chandakakwanisa kutaura ndechekuti ko wadii kuuya kwakadini kwakachena wai uchifamba usiku aiwa uya kwakachena todini totaurirana pangodaro ndakangosara ndoti yowe atokupira atodini saka ukapiswa ikasara ichipisa kumeso simele asidi inopisa inopisa singaiti kupisa chiro kadira mvura handina kutokwanisa nekudira mvura kwandasingatozivi kuti ndotodii vanhu vakangomuka kwatodii kwautonditora kwakuendesa kuchipatara yatodlika fesi yakanga isina kudyika izvi zvakazotoitika ndaa kuchipatara because kuchipatara kwandakaenda hawana kurumidza kundigeza ganda riya iri ndakarapinda acid rakatoita kunamira ndakazotoita kupinda musurgery ndakaitwa operation yeganda kuchekwa ganda kudai kucheka ganda kuti rizosara renzi raaronda because kumeso kwakangosara kwakaita black ganda riya ranamira ratoomera ronda rekumeso makodzero rinoita vedu toda kuti ndave zororo ava vedu wede vanga saka naimi guys mbondiudzai isi kubatsira toda hedu stereki tinoita zvekubatsira taizozvikwanisa here izvi taizozvigona here guys kuti mumwe wedu ko mudiaris angauya kwandiri nenyaya yake akati ndotaura nyaya yanguwo palife ndiwanewo rubatsiro nanchiwana taizozvigona here izvi ko vana panyaya yevana apa tatachimboziva kuti une vana tasingatozivi vana ndinawo usacheme wakuchema usacheme zvakatoita zvinasiteme kuti uchachema uchifunga kuti ndakadigwa acid haisisiteme kuchema wona kuti mwari ari kukuvhurira nzira dzako mwari a big company just came through wakarivara wanga usingafungiri handisingafungiri handinoda kutenda mwari nekuti ndaingonamata ndikati mwari yatakatanga tiri tese tichangoipedza tiri tese ndizvozvo nekuti ndizvozvo pandakapiswa ndakatanga kutaura kuti mwari ndine vana vandinofanira kuchengeta saka mukanditora izvezvi moda kuti vana vangu usacheme ini chandisiri kuda kuti uramba uchichema usacheme hamuna matifi here itai usacheme hatichadi kuti ucheme manje takuda kuti uchicerebrata makombororo ari kuuyayo manje ukachema manje wakutodisturba munhu wese muno wakutotidisturba tese toda kuti isusu ucelebrate makomborero ucelebrata kambani inonzi zororo yatumwa namwari handinotenda ichokwadi ichocho kutumwa namwari chaiko chaiko ufungako takaita live iyi ndirini kare ndosaka ndati nini iyi ndichamira nayo takaita live iyi kwakudhara hakuna kana munhu 1
one munhu akaita come through kana one akazomboti ndipeiwo number yaPrimrose ndimtumire lofre chingwa hakuna. But not ma-individuals, no. Tine ma-companies hobo akazarapa, tinavo hobo vakazarapa. Sorry yenyu ma-company, but let the truth be told. Let the truth be told. Tizere ne ma-company apa patisingati kumenyera toziva hobo negasha, hobo negasha. Hakuna kana one akati let's come through for this lady, never. But akauya and by then pakauya robanda rake ringasatatombodai ranga sina kudai ranga refresh kuti ndakatotadza kana munyaso inini wacho ndaiwo singatadza kuona time yakareba, but akabuda pavideo ndakatomita video call mukaona. Where is the love gone to as Zimbabweans? Where is the love? Rudo rodi rwakaenda kupi maZimbabweans? Tinomhanya kukuzirana zvinhu zvisina nebasa rese, but zvinhu zviri important zvakafanana neizvizvi tinenge tichivhairira paFacebook apa tichibuda vemaKambani. Sori yenyu munobuda muchigocha mabhrai yenyu muri kudzinzvimbo muri muzvitima muzvikepe zvenyu makaita maplati enyu ewhite mapati muchiita maall white enyu muchiita sei muchidii handichika. But tinenge tine zvinhu zviri very much important pamunhu. We are all Zimbabweans, we are brothers and sisters guys. Anditi utongoona utongoti vari kufara havachidla mari dzenyu hatirambi anditi. But tichitiwo semva munhu vamwe chete pakaitawo maissues akafanana newaya chero kungotengera mwana wacho bhilo zvayo nebhuku munenge matogonawo, munenge matogonawo. Ndozo yangu ndichitaura whoever anenge angoita go through aitawo come through for her mondiswa inyarara imi mundikwanire hazviiti. Anzi vatsikire mugadheni. Yes children ndotozvitaura. These are the cases that we need in Zimbabwe. Panapa we've got prominent people, prominent business people. My minister tinawa pa ndida ngumenchena master, but this is the truth, honest truth. Tinawa vamwe wacho ndisora navo kusefa zvamunoziva ivi. Maminister chechewo mari dzavo vanadzo. Kana kati issue iyi vedu way she's a mother akasiya vana kumusha achati ndofungirawo vana vake vaya hapasina adaiso wachiwetwa operation yekumeso waiswa zironda kumeso fesi ifesi yose kai unokuchaenda kushandepi. Chero izvozvi guys mukati muda kumutora muti ashande kumba kwenyu vana venyu vanogona kuti vakamuona votiza. Vana vanenge vasingazika vanogona kuti vomuona votiza. Anoshandirani akadai achiri pakurapiwa kapo anoshandirani. Then just one letter, only one letter ndakanyora, one letter, and I was not sure, I was just trying my luck. Ndakaisa is 3-4. Guys, I want to be honest with you. Ndakaisa 4 letters to 4 different companies. I only got one reply. Kumekosekana tombobodha wavo kuti vangoti regret havana. Kungoti regret zvavo andina kana kupiwa answer. Zvakangu dzakangoverengwa zvikangoperawo zvakadaro. 4 macompanies andaifungidzira kuti pashaikwi mamwe acho tinenge tichiona hedu muchi paFacebook apa anditi one company chete kangondiresponda kuti can we muri free nguvai somebody is going to call you. Ndikafonegwa ne one of their guys tikataura tida kuverify nyaya tipewo address yemunhu wamuri kutaura nezvake kana tuna pictures ndikavapa ndikasendera address yake vakaenda zveshuwa uya akazonifonera chiti kwanzi matumira vanhu here. Ndikati I was not sure kuti vari kuuya vasvika. Akati vasvika. That was the start of everything guys. That was the start of blessing yake kusvika paizvozvi para kuenda kuchipatara every paanoenda pacho pese pese anoda 600 rand. Every visit anoda 600 rand nokuti iye agoni kufamba ega. Siso iro hariwo iro racho ratiri kuti rinoona harione zvekure andi rinongona zviri padhuze apa ndizvozvo. Anofamba nemunhu anenge achifamba naye akamubata. Thank you once again Zorro Pumulani. Saka unoda kuti chiko vanhu veZorro Pumulani Prim? Inini ndinoda kungotenda kune kambani yePumulani nezvawandiitira izvi zvawasarudza kuti wandiitirewo. Ndikutaura kuti wasazoitire ini ndega ngavaitire nevazhinji. Ndovafananidza nevanhu vari mamunda, vanhu vatori mamunda vavo
asi tauchida kuti Mwari wanaise mvura mumunda mawo kuti wagonoka wachakohwa zvidhafu-dhafu. Amen. Ndikuda kuti wakohwe zvidhafu-dhafu. Amen. Ndikuda kuti waone ndikati macustomers akawanda. Amen. Wawande zvakaraudzira pamukati meupenyu hwavo. Amen. Chitaura kuti wawedzerwezve makore wazoone wazukuru nevazukuru wavo. Amen. Nemisisimele handikukanganwi. Ropafadzwai pese pamunenge muri. Musazoitire ini ndega, itirai vazhinji. Ndikuda kuti Mwari wakukomborerei. Neiwo madharis. Wese ane chekuita pamusoro peupenyu hwangu. Amen. Ndikuti Mwari ngaamukomborere. Mwari wandinonamata ndiMwari asina nhoroondo. Amen. Ndinonamata Mwari mupenyu. Saka ndikuti Mwari wandinonamata ngaakuitirei zvakaraudzira zvishuwo zvemwoyo venyu, ndozvandikuda kuti akuitirei. Nekuti ndakanga ndisingafungiri. Yes, you can join in for your family. Thank you, my sister. Thank you. Be the first one to join. Thank you from diaspora ikoko. Thank you very much. Ndakanga ndisingafungiri kuti zvingasvike pakadai. Asi ndakataura ndikati Mwari, yatakatanga tiri tese tichaipedza tiri tese. Ndopamakazondifonera mukati namata. Sisimeli ndakatonamata hai kubva pandandiri. Ndikatokwira pamusoro chaipo kutonama. Ndofunga kutonzwa nezwi rangu. Ndandisina mashoko ekuudza kapaya. Ndandisina kana shoko rekumudza pakandifonera ndikangonoza tichi zvakuda Mwari, keep on praying. Ramba uchinamata Mwari, pane zvichaitika. As if ndaiziva. Ndangomutira ramba uchinamata, praying musazorere kunamata. Mwari vacha, God will come through for you. It's not the end of the world. See God. Mwari mupenyu. See God. Mwari ariko. Mwari ariko. Sisimela handina kuzorora. Ibva ipapo handina kutombozorora kana kunetsa. Ndofunga kana ndo maiguru wangu wandawanza nchiti maiguru anotozviziva kutoti teta waka kana nguva yatokwana wagari mumba watotoguna ende handinamatire mumba zvokuti ndonamata. Ndechimwaudza kutoti maiguru kwandiri kunamata uku kunonamatwa. Chimwaudza kuti kwandonamata uku kunonamatwa nekuti ndiri kuona neniwo ndakatotanga kuona kuti zvinhu zviri kutodini, zviri kuzaruka ende zvinhu zviri ende uri kutopora futi. Nokuti vamwe kuti kana wakura kupora kunonetsa kwokuti ari kutopora. Anoona zvina Mwari mukati. Saka hai ndinoda kutenda. Handizi kuti ndingati kudii. Handimbozivi Sisimeli kuti ndoti kudii kuone kutenda kwangu, asi ndongoda kuti Mwari ngaaropafadze. Wese akaburitsa chaakaburitsa mukati mehomwe yake. Amen. Mwari ngaamuropafadze, amupe zvakawanda. Amen. Ngaawedzerwe. Ndo mashoko angu andingangotaura. Amen. Zvino manje muri tu namaiguru plus mogara Pretoria ndozvanetsa. Tachati muye kwaiti zvinonetsa nemaronda tiri kuexposa nemaronda atisi kuda kuexposa nemaronda. Ngatichingokurega umbosorora. Ini pane mwana wangu cheche paakaona mapikicha akwarwadzo kwanzi baba waiti ndikuda mundigire mafuta. Zvikanzi mama anozora mafuta ngataiwa mafuta asati akuzora akadai so. Zvikanzi ati wigi ndofunga ne wigi yakuvigira aindibiko pakuda kune wigi wawigirwa nemwana yenyu. Pati aribiko ane wigi iri piti amuna ere muchibhegu. Okay, ngaitoona kuti ane wigi mufunge tichibvisa zvedu. Ana wigi yanga kuvigira ufunge. Utemisa msoro. Poso no kama. Ndina kufamba nikama. Ndina kama. Ya tosokama. Akati mafuta ausati wa mafuta akusati ende akuiti kuti ndizore mafuta nemaoperation anofanira kuitwa. Aiwa ndoda kutenda Mwari newigi yataigirwa. Aiwa ndoda kutenda Mwari. Ai Mwari ngaakuwedzerei. Sisimeli mabva kuresa kuRustenburg kuuyawo kwandiri inini wangu zvadiri zvino. Aiwa ndoda kutenda Mwari. Aiwa tino zvakanaka ufunge. Ndoda kutenda Mwari ngaaropafadze. Right. So guys, ndiyo nyaya yatinayo nhasi yananda kuvigirai yaprim, but chikuru chananda kuvigirai ndivo vezororo Pumulani guys. I cannot thank them enough guys for coming through antika kuti vatibatsirewo panyaya yeumwe wedu ushu prim. Handisi kuti ndovatenda nchitikuti guys, handisivi zvobva zvatongokutaridza unhu hwavo kwekambani yacho kuti zvakamira sei, kuti it's not a company kuti unongotora worasira kuti hanzeye vakazodai. No. Ikambani yekuti vanogona vanhu vanotori neunhu hwavo hwavanahwo.
handitika chawava nawo chaiwo so ndichapika vari muJoburg chete 2 vari muJoburg chete vari panapa 2 ndokona nekuuya kuinbox kwangu handitika vematickets but matickets aya hamutori kwandiri muchanotora padho pavhenyu chakudzai munhu kunotora kwaari handitika saka vari muJoburg vada matickets 2 only ekwamacheso handitika 2 matickets ekwamacheso chete handitika please movha mandibata handitika ndokupai nhamba dzemunhu wamunodi wamunoona moenda kunojamba maspika kwababa Ashero munonhoresa baba Ashero musikana simeli ndeipi mhorei baba Ashero musaenda mumirire haiti muye mumbori dzaka1 kuhaiti ndichavafonera ndoga handitika hanzi murume uyu anonzani ime isiyana ine murume uyu guys munogona munomukuvadzisa zvakare siyana ine murume uyu siyanai hanzi let's join zororo guys tese tisina mapolisi yes